Varoi vanokurwisai meso. Varoi vanokurwisai mese. Vanga vasina kumbowanda. Vanga vasina kumbowanda. Handiti ndakavabata. Handiti ndakavabata. Vanga vari Masara. Tererai nubatsire. Maivenga nevamwe vasina. Maivenga nevamwe vasina bhosva. Vakashungurudza dunhu rese rino. Vakashungurudza dunhu rese rino. Kuti risachinje. Kuti risachinje. Simba vakainaro zveshuwa. Ende simba vakanga vainaro zveshuwa. Vakati uyu ngaafe nhasi aifa. Vakati uyu ngaafe nhasi aifa nhasi. Vakati ichi ngachisaitwe chaitwa. Vakati ichi ngachisaitwe hachaitwa. Ndakataura navo mbune. Ndakataura navo mbune. Vanditadza. Vanditadza. Ndakasvika muno. Kusuwa ndakasvika muno. Ndichiti varoi. Ndichiti varoi. Vane mheni. Vane mheni. Ngavadzikoke. Ngavadzikoke. Tisangane usiku. Tisangane usiku. Handuma muripo. Handuma muripo. Ndairakidza simba. Ndairakidza simba. Kuti uyai ndiripo. Kuti uyai ndiripo. Takaidzana mudenga. Takaidzana mudenga. Asi pane rimwe chete rakatyoka. Asi pane rimwe chete rakatyoka. Izvezvi kwakuita kuhaiwa. Izvezvi kwakuita kuhaiwa. N'anga dzekunze oro yekunze. N'anga dzekunze oro yekunze. Vazhinji chipindai magumira. Vazhinji chipindai magumira.